pane track ravakatadza kuimba tiri mustudio. Ndobva zvanzi naMabaleka, hamuna here imwe song yamungaite? Kwanzi tine imwe rekodi inonzi Tina, zvikwanzi imba tinzwe. Saka ndopaimba wairesa Tina, zvikwanzi song yemadutu muigadzirire majacks kuti pamune waimba magitari kuita something. Okay. Wairesa Tina. Handi munoziva songa havairewesa Tina zvino manje kuchikoro manje zvataizoita manje taita tunharo kuti paipa pane pachinzi chidakona nzwa wakati havairewesa Tina barararampampa moti dhiriririti moti dhiriririti mambarambishi. saka pedu murikurumbesa vanhu vari kupopota kuti muri kupi. I think early next year, Shadows is going to be better. Okay. So guys, zviri sei kwese kwamuri mafadza emakumbe production. Today in the studio, as you can see that tiri kwanima legends vanhu vakuru ava. Ndofunga vanovaziva. Guess what? This is Mr. Ranga Sakumbeta. Makadiwa Makumbi, katikati mukuendese kumafanzi enyu akaziva kuti muriko hamuna kupa ende mukuuya zvine power. Pari kuitika inonzi resurrection kukaita zvokudarika wana Tina. Handi munoziva songa havairewesa Tina dhiriririti zvino manje kuchikoro manje zvataizoita manje taita tunharo kuti paipa pane pachinzi chidakona nzwa wakati havairewesa Tina barararampampa moti dhiriririti moti dhiriririti mambarambishi. saka meno kagitari katoka pronounce say tinzo from the horse's mouth. Kanonitsa saka adzi munhu ngazive zvazive ati muzazi unoziva izvo. So mafanzi akatozwa kuti makatanga sei zvemagitari uye zvakafamba sei kuti munzi mapinda makuzikanwa zvakambotanga sei? Magitari unotanga maybe uri mudiki uchingoimba zvamunochiimba usiri serious until wasvika paage yekuti wakwanisa kurekodha. Saka 1998 ndobva ndakatanga kuita serious. Ndiri grade 1 ipa. Yes. Ndobva ndakatanga kuita serious kutora kurekodha. Ndobva ndakasangana nemudhara anonzi Shepherd Chinyana. Ndobva taita marehearsals 99 ndobva ndapinda mustudio. Ndopakura Tina 1999. yeah kuna 99 but yakazonyatsozikanwa 2000. Alright. Yeah. Ko kevari dziri Cape Town. South Africa. Yeah, because vanhu vajaira kukuoneka kuti Ranga naKevari and K. Saka zvozvakona Ranga dziri Cape Town. dzichada zvemagitari. But ndakambonzwanza kuti zvechifundisi chichi. He's so much into church, he's so much into God. Akatora choice yakanaka yekutsvaka Mwari kunyatsoteerera chaiko nemo. Let's hope vanozotikanganwa pamagitara. Magitara Because nyaya idzodzi dziri kunetsa tiri kuona mazuva ano tine hondo neuyu ari kuzviti Mambo David. Vamwe vachiti iye wakatisira wati wakatisira jeti dzainakidza watoona kuti jairira watoudza dzinonetsa. So mune maalbum mangani up to date? Is R&K I think takata 4 album. Yeah, takata 4. Saka kunetsa kwese kwai 4 albums chete? Yeah, 4 albums. Yeah. Alright, ko makazvimirira? Ndakaita mangani? I think 2. Yeah. 2 album. Ndakaita 2. Zvanenge yakareba zvinoita kusikamugana. Ya vanenge vakangana ndofunga mungoona kuti kukangana kwacho ndekwemunhu anga kutomboritaya magitari ka but isusu tiri kuti aiwa ngavadzoke ka watipe mimhanzi inonaka zvemhando yepamusoro yakafanana nanaTina chichikuitira kuti makrismasi edu akafanana neiyo iyi yatiri kutongosvika anga ari makrismasi akatinakira.
nonyaza tofambira takaita imwe singo yatakaita pane nonzi muchina wangu vanhu vakaifarira singaiti saka izvozvizvi mafanzini akatsamwa izvozvizvi ari kuti mukasangana kakoti ndindira kuti ndara musadaro imi ndara musadaro saka pedu meupurumbese vanhu vari kupopota vari kupota kuti meupupi I think early next year tichatasizvakumbeta papa I think toma 1 or 2 or so masongs. Okay, ndofunga muri kumbozvinzwa mafanzi ese African Sounds arenekeka. Chinhu chandafarira hwanika ndechekuti ndararanga ndokumaraini katobva kumwe chete. Homeboy chai. Saka panoona kuti ndara musadaro ndino wacho kuti ndara musadaro. Aiwa, tuzipambira. Then tinoona pamusic yenyu ine tuma similarities ine kauchimbetu so Karimo. Is it that we were inspired by Simon Chimbetu or Chimbetu or Zufamba say? Ndara Simon angati shamari yangu, angati plus wangu. Okay. Ndiye mnakani inspired. Ende atakapinda mumakitari taisangana naye achidudza 1 or 2 days kuti zvinofamba so mumakitari. Saka in fact kuona song yekuti Tina ndakaisaiwa nesongo yachopa yekuti simba nedere the style watazikiranyeta ndobva ndaita luck kuti rekuwirana nemachopa wacho taiwirana neslate saka hando romoto yangu saka handisizwa kuti ijeke riri payapaya ndinenge ndakamborinzwa samwe pane imwe song ziti botswana here achasindikupi inese mujeki rakadai taipa tingati pasongini hachasiye kuti icho jeki dhiriri maybe vanogona vakatikopa gozi saka ndimakakopa here kana kuti ndiwo wakakopa kana iri pana Tina Tina original andi vakakopa vakatikopa okay saka zvinofadza kuti at least kana muchimboona nekudzura isusu tokuti kudzura vanhu vari kudzura saka this is it guys today ndofunga muri kungona tinawo mukomaranga Sagumbeto wamunoziva ka-R&K wakatinakidza zvemhando yepamusoro wakanakidza vana mai wedu wakanakidza isusu vari kunakidza futi vazukuru wedu ende vachanakidza nevana vevana vedu masongs avo akasiya legas zvokuti paipa pari kupohwawo mamota nana chivhayo tuto expecta kuti ndaradai madarikawo nepana atakajamba mana Tina takajamba dai maonawo dai maitawo something zvidiki izvozvozvo kuti chi kwete kuti hawanawo tikati kwete kuzoti makumbaritira angakutamburayo kwakwete ndofunga muri kuona dressing yacho ikuratidza kuti zvakabhadhara but isusu semalegends veduoka ndo maliving legends atinawo so we should honor them tofana kuwapa respect yakawakosha totenda wachivhayo neti vari kusimudzira life yevaimbi exactly pane vaizviitawo but not to that extent and toti ngavaramba vachidaro ngavaramba vachitisimudzira aiwa vanozvinzwa mashoko anoita kuna wachivhayo kuti hanzi thanks nekusimudzira havazokwanisa kusimudzira wese asi kuna wasimudzirawo zvinenge zvatofambawo kusaidi kwavo tinotoomberao mako kuti chi zvaita so zvaizvozvi muri kuonawo sei music industry in terms of matrends ayo in terms of mafambiro ayakuita as compared nakudhara muri kuzviona sei what's your comment? iko zvese zvachinja zvasiyana nekudhara because kudhara waimirira kuti ndichanorekoda andizoona royalty iko zvese kwane social media vanhu vari kurarama nesocial media iyoyo it's all about passion yanongonayo nekupusha kana netimu yanongoshanda nayo hatikona zviimpropa zviri nani munhu akwanisa kuzvimirira achizviitira ega zvinhu zvake is an advantage tiri ipapo maroyalties zvazvakamira sei percentage yange yakamira sei imi negrama una grama kwakaoma angari mawani I remember isusu the highest percentage yatanzi tapuwa tatoupgrade
takapuwa is it 17.5%. 17.5. The highest percentage atakapuwa after one of the at least trikupepo mazirinani. Otherwise takatanga around about 13%. Yeah. Okay, kusvika yazosvika zviri nani. Sokuti list racho chiuya so rema sales amount inenge iripo nekamaunt kanozopuwa negroup azazvawo akari vavanhu chete to zvinenge zviripo pacontract ende ndo angaripo marecording companies ongoiri but the good part of it ndezvekuti nethat is kapercentage kakako vanhu vatokwanisa kurarama kanga katori kahombeka kanga katori kahombe saka tinozvitenda but nowadays munhu akwanisa kuzvidirira achitengesa music ari online achizviitira mari dzake. So maybe mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti mune here makolabho amungada kuzoita naanyone kana kuti amuri kushuvira kuita zvaizvezvi? So my mind I'm free. Ndiri free. Ndine collab ndakatoita nemunhu pananzi Robert Zambo. Ndokutanda kwemjabwe. Alright. Yainzi RBG Topsongo. Uyo. Anenge kuti inofana kureva festive season baba. Okay. Pamakolabho ndiri free. Alright. So wada kuita makolabho zvanzi ndiri free ndarava ripoka. Yanzi ngatichimba nemusic chitoita chichenda kumberi. Right. Wanda kubata for mashows, mafunctions, mabirthdays, zvese magala chichi vanobateka. Vanogona kutibata for now vanotibata pa 0714 889 472. Exactly. Tofunga nhamba mangodzinzwa ende ndidzo nhamba dzekuflowa dziri kuyerera pascreen apa. Kana mukaenda pa Facebook ndiri under RNK African Sounds. RNK African Sounds. Munogona kufollowa ipapo. Pa Twitter, pa YouTube zvese pa RNK. Hanzi munongoti RNK pama social platforms ese number one. So tinotenda tanga tichitaura naMukomaranga tinoimba kuti ticharamba tichinzwa mimhanzi yemhando yepamusoro vachitibikira zvinofadza. Lastly, pane ndakasangana nechallenge yemakumbo. Remember last time sokuti kumira 45 minutes handizokwanisa kana kufamba 200 meters zviri kunetsa. Yeah. So I tried almost everything. Matombo ndakageza zvese buterera ndakasuta weti zvese hapana zvisina kuita zvinomwiwa zvisine zvisingamwiwa pakaiba. I'm not improving. Okay. Yeah, I'm not improving. Saka kana pane vanobatsira medically kana spiritually vanokwanisa kutibatsira because situation yacho haina kumira zvakanaka. Okay, maybe mukanyatsa kuti zviri zviri kunyatsoitika kuti vanobatsira vakateerera vange vachiziva kuti specifically kuti muda kubatsirwa hawo makumbo acho zviri zviri kunyatsoitika. Ndikamira kana 30 minutes and makumbo angu anofreeza. Okay. Anofreeza. So panda chiwewe chekuti chinosvika pa extent yekuti handikwanisa kumira ndinogara. Kana ndikafamba 200-300 meters ndinotombogara pasi. Okay. Because anongoita chiwewe chirisira cho otofreeza. Ndikagara maybe 30 minutes, 20 minutes or relax. And this has been happening for over 2 years now. Okay. Yeah. Saka it's not a trainer. Saka vanokwanisa kubatsira spiritually, vanokwanisa kubatsira medically. Panhamba ezidaisa. Tofunga mungozvinzwira mafanzi eRNK kuti Mukomaranga kuti vakondinye kutipa mimhanzi inonaridza zvemhando yepamusoro. Parotiwo havasi kunzwa zvakanaka, makumbo avo havasi kuvaitira zvakanaka. Saka tinoziva kuti tine vanobatsira pamweya, vanobatsira panyama, madoctors vangangodaro vakateerera kana vangangoda havo kukontributa kana vane zvavangokwanisa kuita kuti vange vachirapikawo is pleading for your assistance kuti dai mavabatsirawo zvichiita sezvemberi magitara apfuurire mberi nekuti chatinoda kuti RNK isadonye ienderere mberi ichitipa mimhanzi emhando yepamusoro. So mazvinzwira mafanzi tinotenda kune vachabatsira, kune vose vangazoda kubatsira mune muchizongotaura navo panhamba dzamuri kuona idzi
mokomunicata kuti mubatsira sei. Tinotenda kuna vese vachazovabatsira. As for today, tinokutendai nokutiteerera pamwe nokutsvaga. This is Makumbe Production. We continue giving you mimanzi emhando yepamusoro-soro. Unoda kurekota mimanzi yakasiyana-siyana, we are there for you. Tichikupai sound yemhando yepamusoro-soro. Zvanhasi tinoti goodbye. Irevesa tina